aiwa birthday celebration yachizonzi yoenda nepasipo nda kwechitiko aiwa chinoitika tichiona mutungamiri wenyika achiadresa aiwa nyika yezimbabwe. Pane mashoko anotaura aya akakotewa nevanhu avaya vakanyaswa kunoti hapana kwatiri kuenda. Sanapenda mashoko anobuda nyogwa pana kuti bosubscribe like turn on the bell icon. Timina the news okusanyora vachiti and quote, I don't count my age, others count them for me, and I feel very young and very strong. What I was doing 10 years ago, I still do today. Some of you have your age in your mind, but not with me, said President Mnangagwa to journalists last week when he asked about the secret behind his thriving pre-cap farm in Kwekwe ahead of his 82nd birthday today. Mnangagwa was born in Shavane on 15 September 1942. Thomas Karubuda Panyogwa pana vachinzi aiwa tikamiri wenyika anoti aiwa vanhu vanenge havaverengezvawo makore ezi vangandiverengera makore angu but inini ndichiri kuzvinzwa zvichiri musystem. Pana patoona kuti mashoko aya ekuti mutungamiri wenyika anotaura chiti auda kustepa down tonoti anoita achistepiwa achibhisiwa achiiswa paside kuda kuti atotaura zvekuti inini ndichiri kuzvinzwa ndichiri nevhiga yekuti ndichiri kuda kutonga nyika mabasa andiri kuexecuta ndichiri kumagona. So what's the reason yekuti ndiroma chikaunda makore angu kana the reason yekuti ndikastepa down. Mashoko anova as a clear indication yonyatsobuda pachena kuti aiwa this guy kuti mutungamiri uyu angona kusastepa down noda kuti achiri kuzvinzwa kuti aiwa zvichirimo. Chipotudza mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko chataona chatirenderedza musoro yevanhu vemunyika yezimbabwe. Pene comment section medu musaona subscribe or like channel, turn on the bell icon.